Konai pastor. Yes, Elias. Ndadzoka zvekare. Yeah. Ndiripo paSunday ipapo. Okay. Sunday ndiri kuida. All right. Yeah. Pastor tikaverenga kuna 1 Corinthians. All right. 16. Oh yeah. Verse 1 tichidzika nayo. Pauro anototsanangura kuti vanhu ngavaunganidze zvipo nemusi weSunday. Yes. Handiti. Ende zvipoka zvinokolekta kuchechi. Okay. Inini ndatova neimpression yekutotika vanhu vaitoenda kuchechi nemusi weSunday. All right. Saka ndoda kuti munditsanangurirewo ipapapo kuti imimi hameno but ndakutoti hayiwa Sunday ndizvo because Pauro akatoti vanhu ngavaunganidze zvipo nemusi weSunday. Okay. All right. Gandiverenge. 1 Corinthians chapter 16 verse 1, 2, maybe na 3. Now concerning the collection for the saints, as I have given order to the churches of Galatia, even so do. Upon the first day of the week, let every one of you lay by him in store, as God hath prospered him, that there be no gatherings when I come. Now, I'll come back to this. But let me not just address 1 Corinthians chapter 16. Kaneva nango pindura mibvunzo inogona ine vamwe. Nditaure pfungwa yekuti Elias, the whole New Testament, mavhesi i7 chete anomenshana first day of the week kana kuti Sunday. 7. New Testament yes. Only 7 verses. Yeah. Rekutanga racho Matthew 28 verse 1 and 2. It's speaking about musi wamukani Jesu Kristo ndizvoka. Matthew 28 verse 1. In the end of the Sabbath, as it began to dawn towards the first day of the week, came Mary Magdalene and the other Mary to the sepulchre, and behold, there was a great earthquake, for the angel of the Lord descended from heaven and came and rolled back the stone from the door and sat upon him. First day of the week. Jesu akamuka. Mark chapter 16, Mark 16 verse 1 and 2 as well. Yes, Mark 16 verse 1. And when the Sabbath was past, Mary Magdalene and Mary the mother of James and Salome had bought sweet spices that they might come and anoint him. And very early in the morning, the first day of the week, they came to the sepulchre at the rising of the sun. Musi wamuka futi Jesu Kristu. Ukaenda kuna Luke zvakare verse 1. Now upon the first day of the week, very early in the morning, they came unto the sepulchre, bringing the spices which they had prepared, and certain others with them. Musi wakumuka kwani futi kwa Jesu Kristu. Anditika uenda kuna John. It should be John chapter 20. John 20 verse 1. You know, the first day of the week cometh, Mary Magdalene early, when it was yet dark, went to the sepulchre and saw the stone taken away from the sepulchre. Okay, that's again resurrection yani ya Christ. John chapter 20 iyoyo pane zvimwe zvinostora pa verse 19 inozoti, then the same day at evening, being the first day of the week, when the doors were shut where the disciples were assembled for fear of the Jews, came Jesus and stood in their midst and said to them, peace be unto you. Makusena akamuka. Then the disciples were afraid of the Jews. Vakawanda murumu vakatozvivharira vakavhara nemadhoo vari kutya. Ende ukabvunza kuti vaityei, the Jews vakanga vaenda vanokumbira masoldiers kuti tengai vanhu vamunobhadhara kuti vafambe vachitaura kuti haana kumuka, but madisciples ake ndiwo aba mutumbi wake muguva. Vanga vari kupomerwa mhosva. Ekunzi maba mutumbi kuti munyeperwa kuti adi amuka. Saka vanga vachitotya. Saka chavanga vakaunganira on this day was not because they were worshiping. Vaitotya kunzi tiri kutsvagwa nemaJews on the first day of the week. Saka this is not, it's a gathering, but it was not a worship gathering. Okay. Okay. Inyaya yemacircumstances. Vatokea madhoo. Mana ngatungoungane tiwande mumba muno. Saka maybe I will say that's the first gathering you're one of the apostles on a Sunday. But havasi kunamata. They're not observing Sunday as the Sabbath. Vari kutotyawo havo. Then ukazoenda kuna Acts chapter 20. Now ndo patinonyatsa kuona the first gathering yanga ine worship. Acts 20 verse 7. Listen to this. And upon the first day of the week, when the disciples came together to break bread, Paul preached to them, ready to depart on the following day, and continued his speech until midnight. So it was on the first day of the week, when the disciples came together to break bread, Paul preached until midnight. So now to when you are studying the Bible, when it's counting days, it's evening and then morning the first day, evening, morning the second day, evening, morning. So Paul preached until midnight. Akaramba achiparidza until midnight on the first day of the week. This was not, which means akatanga kuparidza Saturday manheru. Ndo paruzenga ito first day of the week. Vaparidza until midnight. Alright. Saka pakangodoka zuva musi weSaturday, it was already Sunday, it was first day of the week. Akaparidza half day.
into the night. Alright, Because aida kuenda. Yeah. Remember po aifambira machechi. Yeah. Saka chirika ndisaende topedza nechechi ndibva ndasiya ndaidrilla zvese zvandoda kudzidzisa ndidi ndiende. Saka sunset Saturday he continued preaching until ndo pakazodonha Eutychus. Okay. Then kwatoedza mangwana acho. Saka gathering yanga isiri yekuti Sunday makuseni. Sunday yepadoka zuva musi weSaturday. Alright. Because Paul aspended the whole day now. But mangwana must go, but pane nyaya dzaita dzasaririra dzoda kugrindwa. Akati ngatirambe tichiparidza wakomana kusvika usiku ari kungoparidza. Then the 7th verse ndo yawataverenga 1 Corinthians chapter 16. And kana wanga wakateera pana chiverenga iri kuti let everyone lay by him in store. Chengetedza unganidza kwauri. Haina mbonzi kuchechi. Saka vaita unganidza kumba and Paul akuti on a Sunday do this gathering. Which means vaisa tafana kutoita gathering yezvinhu on a Sabbath. But musi wekutanga wevhiki kana mabva kuchechi chidi chiunganidzai zvese zvamungada ndizoende nazvo kunopowa Mwari kutambura kuJerusalem. Haisi tomboti hazvina kuitikira kuchechi zvinhu izvi. Let everyone gather by him. Ndoenda ndichitorera kumba kwenyu ndodii ndoenda nazvo. Saka hatina any other verse besides 7 dzindakuverengeredza dzinotaridza ma-early apostle, early church disciples and apostles vachinamata Mwari on a Sunday. Thank you so much, Pastor. Mandotenda mandionesa ipapa pe 7 ndaitoti testament yes. No, there are only 7 verses. Thank you so much, Pastor. All right, Elias, you're welcome.